Ndinokudokezai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi mwedzi uno waKukadzi. Rimwe mazuva ari kuita kutekaira nyasi munhau muzvinafundo Prof Ncube wagoburikayo wari kureketa kuti inini zvandakatoita ndozvisvinu zvokuramba ndiri mubato roCCC. Kwai Chamisa anga kutoita kunge tiri pacheche zvedu kuita kutungamira kusvinu. Wabva wareketa pokare wakati aiwa inini ndandiripo paita Tshabangu zvaaitazvo. Wakanzi sei muri kureketa naye kuti areke zvaari kuita kana kuburika muchireketa kuti zvaari kuita zvakanyangara. Kati aiwa tiri kumboedza kuona kuti tinokwanisa chere kuramba tichiti pabodzi poonayo ana Chamisa nevamwe. Wabva watoona kuti aiwa idi wakatengesa hawo. Ipapo wabva watoti aiwa Chamisa ndiye akatadza kutungamira, saka zvinhu zvakazoita manyongore azvakaita. Asi izvezvi tinokwanisa kureketa noZanu PF kuti tione kuti totekaidza sei zvinhu kuenda mberi. Asi naChamisa aiwa tinoda kureketa naye, tikuda kureketa naye. Ubva watoona kuti aizve kochinga vanhu vavo watoo pabodzi pono Zanu PF wakutoti Zanu PF iri nani zvayo kureketa nayo pane kuti warekete naChamisa. Aidi munondozvimugwira mega mabucha zvakaita kunyangariwa. Ukuwo Jacob Mafume anga ari kuitawo mureketo wacheno umwewo nyasi kadzitape akagoburika ari kuti iye aiwa ndinoreketa kuti Tshabangu akanyangara. Unobva waita kuona kuti idi pakaita kuoma chaiko. Ukaona atadza kureketa kuti Tshabangu akaita zvakanyangara paribe chisvinu. Asi ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi nokutoti heno mabiya angu muri kundozvionera nokuzvimugwira mega nimo. Wachiwenga kureketa kuno watori kunyika yoRussia wasvika makweru chaiwo nyasi kunzvimbo yoKazani. Kwai kuno mutambo iri kuitiwa ikweyo inonzi #games of the future ndo yawaenda koita. Ndiye munhu ari kuparura ikweyo zvekuremekedziwa zviya, official opening pachirungu. Rekai tigoona kuti zvizvi zvauri kubika ikweyo tichakunyepai kana paine zvinenge zvaburika. Kanzuro yeguta reHarare yagoburikayo iri kureketa kuti kwai vanhu vese vanodzimba zvimwe zvese zvakavakiwa zvaano makore zviribe kupendiwa zvisvinu. Kwai itai karikiriki kupenda izvezvi nokutoti mukareka godando. Kwai kanzuro ichatotsvaka vanhu vayo ana mapendani wogouya wopenda mogovabhadhara ndimi mari dzavanenge vari kubhadharadzo. Ukaona zvadari heno mabiya angu rekai tirambe takaringa. Ipapo wakuitawo kunge vanhu vanorwadza Zanu PF wakuti wanotsvaka chete kuti zvinhu zviri kurwadza ndozvipi kuti waingidzire izvozvo kuitawo zvinhu zvokuti vanhu vafare. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera kupi. Tikaringa kumatare odzimhosva mutongi Erika Ndewere akadzingiwa basa uya aita izvezvi aenda pokare kudare odzimhosva ari kuti aiwa wamunangarwa wakatadza kundidzinga, wakandidzinga zvisiri izvo. Heno kuti achazviburika chere izvozvi ticharamba zvedu takaringa kuti anenge achimbozviita nopapi kana kuti zvinenge zvichikaira sei. Tichizokunyepai. Zimbabwe Anti-Corruption Commission yagoreketa kutoti yabata mumwe mukuru mubazi rinoringa nozvokucheriwa kwezvinhu ari kudunhu roMashonaland yokumadoka zuva Junior mudya wakabikwa. Kwaina Robson Farai ari pokare mumwe ikweyo. Kwai wagotorera munhu anga ari kuda kupowa rezinesi rokuti atsvake kuti kunozvicheriwa zvipi pasi pavhupa. Kwai wakagomutorera mari inoita zviuru 5 zvomari yekuAmerica. Rekai tigoona kuti vanosvikepi. Asi kuziva kwedu inenge indori catch and release kam makuno kuno yano vanenge watosiyiwa utakanwa chaiko. Ticharamba hedu takaringa. Cecilia Chimbiri naJohana Mamombe nyasi waenda kudare odzimhosva nyaya yavo ikagonza tichagovatonga zuva ro5 mwedzi uri kuteerayo. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichiyana nokupi tinenge tichikunyepai kuti zvakadini. Kuno mumwe abatiwawo aino musoro yomhondoro 5 chaidzo kuita vanhu vatoita kuvhunduka kamu kuti yowe koko hoko naye watsanu wadziboyepiko mhondoro dzawaita kuparadza dzidzi 5
kuno wabva wasungiwa nemapurisa. Kwai wanonzi Patson Njovu, wane makore 32 32 pachirungu. Apa kwai misoro yemhondoro iyi ndo mari inoita zviuru 100 chaizvo, $100,000. Warume ukaona wadari woziva kuti waita kunyangariwa. Heno kuti achapapona chere ipapa, ticharamba takaparinga zvedu. Apa kune vamwe watsano vari kuita makunahuna anonyadzisawo kuti mvura inotadza kunaya nawo, wanonzi Richard Mazviyo. Kwai ipapa wane makore 50, watotora mubvana wavo kumuita mukadzi wechipiri. Muti mvura inoreka kuita zvairi kuita izvo zvino iyo maitire akadariwa, makunahuna akadariwa idi nayawe. Heno mabi hangu kwakutonamatira kuti nyika ireke kugopondiwa noshamhu chaiyo. Apa munhu akatobvapo kari mujere, kwai akatanda kubhinya mubvana wacheyo. Mubvanayo ane makore 14 basi. Unobva watoita kuona kuti paribechi zvino kana iwo urombwa hwacho huchidandi. Mabuja izvi zvisvinuba izvi rekai tione kuti ichaperera yakaita sei nyaya yacho. Tinenge takaringa tichikunyepai. Mapurisa agoreketa kuti kuno vapfana vairi vakagwarashiwa nomagetsi nozuro kunzvimbo yokuwadzana 5. Ipapa zviri kutorwadza kutoti kwai wakabata firiji yange iri kunetsawo nyaya dzemagetsi. Kwakutogwarashiwa pai idi zvakaita kuoma. Mweya yavo ngaizorore murugare. Ukuwo NRZ iyo zvitima iyi yachekereza watatu chaiwo. Kwai wanga vari kutekaira nochitima kubva imo Mamutare kuenda kuMachipanda wakananga Mozambique. Wasati watosvika kuMachipandako, chitima chawocho kwaibva chaita kusaya mabhureki. Kwakutoita kugwarasha vanhu. Idi zvakaita kuoma chaiko. Mweya yavo ngaizorore murugare. Ipapa kwai ngoro dzavo dzinosvika pfumbamwe dzanga dzino Chrome, dzinosvika 5 dzanga dzino dombo dzvipa. Warume wobva waita kuona kuti nyika idirikira kumoriwa chaiko, kumoriwa kusvinu, asi chiri kusara munyika 00 paribe chibodzi. Kwai mumwe ari mushambarari panhepfenyuro yoZBC Radio Zimbabwe, kwai ari kutsvakiwa izvezvi nonyaya yekuti ari kunzi akaita batsira vanhu kuenda kobira vanhu. Edias Sibanda wanomuziva. Kwai izvezvi akaingaita nowabiya chezvokutenga mangoda, bva watengesewa mangoda aribe kuita tusvinu, kwakubenhuka pokare kopamba vanhu waiwai. Kunoya muzvimbira ipapa akutsvakiwa nemapurisa. Chagokunyepai kuti abatiwa kuti zvinenge zvakamira sei. Apa tikaringadzo mutambo, chikwata chokiriketi choCounty Durham kwai chiri chasvika munyika kuti chimbotamba novakomana vanenge vachitambawo munyika medu muno. Tikuramba tichizvitenda. Idi mari yakanaka inoramba ichindouya. Tinoiramba kuti iuye, ngaiuye zvakanyanya. Tikaiti gokunyepai kuti zvinenge zvina nokupima. Apa makono yano manhoko yano kwaburika kuti kwai Khama Bill atoriwa nochikwata chaiye Walter Magaya oZanu PF. Warume kwai chikwatacho yadha ndo yatora Khama Bill. Ana Dynamos Dimbare wese haiwa kwai wakwira kure uko. Idi heno kuti mari yozvipo iri kuendesiwa ikweyo yakawanda sei. Tikaiti goramba takaringa hedu tichikunyepai kuti zvinenge zvakambomira ano papino. Toringa kadziri kuitika pasi rese. Pasi rese tiri kutandira muSouth Africa mureke kuti mutungamiri wenyika ikweyo agoreketa kutoti sarudzo ngadziitiwe zuva rechi20 mwedzi waChiWabvu 29 May pachirungu chinenge chiri chitatu. Yatonjodo izvezvi wakuita kunhadzirira kamu kuti waone kuti bani achajiwa chimwe chikomba tasa. Charamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Apa mvura yanaya nyasi nzvimbo yoCenturion yaita kuvhiringa kubvira mugwagwa mukuru N1 kusvikira kumugwagwa muduku, nzvimbo dzokutengera mashopping mall pachirungu. Imi kana ongononoka mumotika kari kuhwara kari kukotsora, aiwa kakatoti tasa ipapa. Kwakuri kundosara basi motika svinu dzichitekaira nokutoti tati tazviona pazvakadando. Iri nzvimbo yoCenturion iyi
aichanyudza vamwe idi. Rekai tirambe hedu takaringa, asi tiri kufara kuti pari zvino paribe kureketiwa kuti kune agwarashiwa. Tanzania iri kufara chaizvo, kuno mukomana munun'una wakaRamadhani wakahwina izvezvi kuAmerica iri kunzi US Got Talent Fantasy League. Tikuramba tichiti makorokoto. Rekai tirambe takaringa. Apawo kuGuinea masoja ikweyo ari kutonga ati hurumende tapaza. Kwai kupaza kwataita hurumende, wakuru vese hurumende makurukota aya ngaaunze dzimotika dzobasa, ngaaunze mapasipoti, tabva tavabatira nomari dzokumabhengi, paribe ari kutiza. Heya, aidi kutongewa nomusoja, aidi kusvinuba wakomana. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Apawo bulletin izvezvi iri kuramba yakasimba panyaya yayo iri kureketa kuti iri kudaba kuti vanhu vari kuita zvokurapa vanhu nokubatsira kugeza chembere waunze wapwere wavo kana varume wavo kana vadzimai wavo kunyika yeUK. Varume vakaita kunyangara, asi ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichisvika. CAF kureketa kuno yatanda kutonadzirira mutambo iri kutambiwa yeAFCON yogore rinouya kuMorocco. Tikuramba tichizvitenda izvi, tikuramba tichizvitenda. Apa tikupedzisira naiye kaMukristo Pasua ari kurista ari ikoko kuMalawi, agonzi ndiye munhu asiriwo kuMalawi ari kuita tusvinu munyaya dzomutambo. Tikuramba tichirovera manja kamwe, ari kukona, ari kuzvikona, sesa wachidaiwa henderera mberi chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera papi, asi tiri kutenda fani. Tiri ipapo kaMabuja, rekai tidifame. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.